Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. VP Chiwenga oramba zvokunzi ED 2030 anenge achipo. Munongoziva mega kuti kuZanu PF hakusi kudliwa rinopisa. Chiwenga naye ada kupinda naED ada kupinda. Tererai munzwe zvaakataura. My name is Anastasia Ndlovu, a Anna, what? journalist. Anastasia Ndlovu, From Voice of America. We hear the president saying he is not going to stand in 2030, but the people were singing. I'm sure mazvinzwira mega Chiwenga achifa nekuseka kuti hapana zvakadaro haambofa akapinda ini ndichiripo. Recently ED anga ari kuBulawayo vaitamba ngoma yekuti 2030 anopinda ED asi Chiwenga haana kutamba akatoisa maoko ake muhomwe tarisai muone. I'm sure guys mazvionera mega mavideo aya akasiyana siyana ekutanga vakabvunzwa Chiwenga kuti uri kuti kudii nenyaya yekuti ED ada kupinda 2030 Chiwenga akafa nekuseka achidedzera kuti hapana zvakadaro ndini tiri kupinda panyanga yechitu vaya vari kuBulawayo vachitotamba ngoma yaED yekuti 2030 ED anenge achipo Chiwenga akatoisa zvake maoko ake muhomwe achiratidzira kuti handisi kubvumirana nazvo Munongoziva mega zviri kuitika muZimbabwe. Iyi inonzi Geza effect. Pakangobuda Geza achideedzera kuti ED you must resign chese chawabata uri kuuraya saka ine zvikuda kupinda 2030 ndei yauda kupinda munongoziva mega things are not looking good in Zimbabwe. Temperatures are rising very high. Geza akatozotiza because ari kutsvaga ada kusungwa nemapurisa vachimupomera nemhosva dzisipo. Munongoziva mega Zanu PF team varakashi ED kana vakuda kukusunga vanokutsvagira nyaya dzisipo e, vakatozoenda vakanobata mukadzi wake akasungwa vakatanga kumubvunza mibvunzo yakawanda handizi guys munoti kudii nazvo asi nyaya iripo ndeyekuti e, geza akadeedzera kuti mirirai final signal of which vanhu vakangomira vari kudeedzera kuti weare waiting for the final signal saka kuzanu p f hakusi kudliwa rinopisa because ed arikuda kupinda 2030 Apa ari kutinyepera akabuda achideedzera kuti iye haambofa akapinda 2030. ED ane mapowers ekuti anoudza vanhu kuti stop it handisi kusvikako but anonyarara inhema dzega dzega.